uko takatadza kuona magetsi akanga akawanda saka kuwanda kwemagetsi ndiri muprofita back to sender Madzibaba Learnmore vanooneswa zvose kana vaenda pamweya tinotenda. Right, so now vakuru vedombo remikidzana Prophet Learnmore vadzoka kubva paguta hanzi handisi ndakadaro yadzi inonzi 1 million cup class madzoko eProphet. Right, tanga tiri kukapula vhasi tiri kutaura kuti right hatisiri kumbomira panyaya iyoyo. Alright. Uko takatadza kuona magetsi akanga akawanda saka kuwanda kwemagetsi zvakadisturba mweya hauna kusvika magetsi nekuti akanga awandisa ikoko saka zvino tiri kutaura nezvekuti isusu manje kuya Prophet Makandiwa vakati isi tinofanira kuti tivadedze taakuda kuronga venyu manje. Alright, yekuti yekuvadedza. Alright, tisatenda ikoko Prophet Learnmore. Imimi hanzi nevanhu demagara mangorega zvino kuzvivindi pakazwa depiko zvokuita kwezvino zvivindi ndo basa rangu rekuprofita. Alright, handaienda ikoko ndisina zvandinoziva kana zvandinoona. Handaiendera ikoko kunoona cheya ino handanga ndandofambira cheya kuya. okay, cheya yakatozouya haisiri yandanga ndafambira ndandafambira muhombe Makandiwa saka takazoona vaisa cheya pasaidi saka mweya hauna kubatana kuda kwokuti wakanga pacheya. alright, mweya hauna zvinhu zvinofema saivo handiti vakakataudzwa kuti ndivo vari kunge vakapfeka tirauzi ravo saka tirauzi havana kupfeka saka mweya hawainge uchibatira. alright. Ko muri kuti chiine vanhu vakutaura pasocial media varichiti Prophet Learnmore vakatadza kuona saka ndeve fake. Right, irini vese vanoti ndeve fake vese ndovada pachechi pangu musuwo ndovapa munondoudza kuti muri kupi ndokudai pachechi pangu pose mouya inini paground rangu toita cup crash iyoyo toironga date. Alright, ngatimbotaurai nenyaya yemagetsi mangoiti muri kureva here kuti mweya nemagetsi hazviwadzani nyatsokutsanangura nopo chaicho. Right, vhasi hauna ndimi dzekuti unzwe nyaya yemagetsi. Right, inoda munhu anotaura nendimi ari pabva tomudza kuti zvinorevei kuti ndakati magetsi awandisa saka handikwanisi kuzviziva. haukwanisi kuzviziva iyo secret yangu nayo Makandiwa kuti ndakavaudza kuti magetsi enyu awandisa handizvini. Alright, asi imimi semuvono wenyu mweya unogona kuona here zvinhu zvakafanana nemabinoculars? Mabinoculars hachisi chinhu chinofema ka chinhu chinocho chinhu chiri kuchisikatozikani navamwe. Right, ivo vamwe kamugabhodhoro kandakatoona kakatowiswa kaya kakaizindike zvinhu zvekunwa zvekuti mukanwa munake handitomukaziya zita rako saka kachika saka vaizokataura sei mweya wakanhonga plus mawedzi emweya handisati ndambonzwa mweya uchiti binoculars kubva ndichibatwa nemweya padii hauna kubvira wambonditi binocular ende handisati ndambomuprofitiswa binocular apena nemanhengiriri nematesti hwara ichiichii ipapo manje paitoda madhokta. Alright, isusu ngatitidei mweya wakaona kuti mune binocular mweya wazokwanisa kutaura here zita rekuti binocular waitadza kutaura binocular nekuti wakutoshandisa chirungu plus nhau yemweya unondibata hauisi kunyora mumapepa dai vakandipa mike vakati itai zvamunoita nekuti vanhu vese hosana tungamira hosana tungamira ndimwe muchichikoko vese vachidayira vhesi mweya ubva wasvika padii ndivodaita basa rake dai vakatitenderera savada kuita seizvozvo manje vhasi manje ipa pakadetsa nekuti hada kuimba kirawanga kuti mweya ubati vakakuti ivo havada kuti hada kuimbiriri hada kuita zvandofana kuita ivo dai vakatitendera kuti vanhu vemuchechi mavo vaimbe hosana right mweya waibata zvakadaro. aiwa tokutendai Prophet Learnmore nokuuya kwamaita panati airport 4FM Midlands. Ndoda kuti muchipa vateereri mashoko mashomanana ekupedzisira 30 seconds chete. Mashoko angu ekupedzisira vateereri ndeyekuti imimi vateereri vandakabatsira nevandinobatsira ende handisi kumira mukubatsirai nhema dzenyu dzamunonge muchitaurirana huyai paground iko zvandakatadza Peter Ndrovchayaka muno Zimbabwe enda kunotamba mabhora kunzvimbo dzenyika dzakawanda asi ikasvika ikoko inotadza kugohwesa asi tinenge tine tasire kugohwesa haisi mhosva kutadza kuprofita ikoko nekuti ndakanga ndakamirira munhu wese muZimbabwe. Right, saka munhu wese ananga ndakamirira muZimbabwe ini ndako request kuti tuma stands ndovapa vakandiprofita kuti muhomwe mangu munei kana ndavadedza kuti vachauya ndichavanyorera tsamba. Ivo Prophet Makandiwa zviri simple nekuti vakati munondida kwenyere kwakatsogodoka ndomuka maidzwa mega challenge yabuda